Madokachere mabuja kanaka tauya nako ka special edition manduwe komusosondo nyasi izuwa rochi 11 mwedzi wemhepo tiri kuverenga makore 13 kubva paitika kugwarashiwa kwevanhu kumarikana wakomana pakaita kunyangariwa gore ra2012 inge iri misodzi yega yega manduwe zuva ranyasi ipapa tiri ngedu zviri kuitika munhau dzanyasi wakomana zviri kuitika zvakaita kunyangariwa wendo huno unosaya kuti chii chiri kudando chii chiri kuitika kuti zvidando paGrandview paye manduwe paita mwotopo kare wapfutsa manduwe ukaparadza zvimwe imi mapfutsire apanoita mwoto aiwa kana iwo wakarohwa nongozi manduwe wanoita pakudando zvinoda kuramba zvifirefetiwa kuti chii chiri kukonzeresa kuti zvidando ipapa mwoto wechipiri mumwedzi mubodzi pokare mwoto wechigumi nobodzi kubva gore ra2015 imi pakaita kunyangariwa apa gore rega rega kuita gore mwana kunge zvisvinu aiwa dai wakuru nyika waita tusvinhu ipapo wamnangarwa wagobata jongwe muromo kweru uno zuro uno kuenda kuMadagascar kopereka tsvimbo dzokuita chairman weSADC taiti peno achaita zvavanoita kazvo kusvika 2030 kuno wakatotopereka paye mhanduwe kowegawo kuti kunoreketa kuti kuzviitisawo kwavanoita kuti 2030 paye rekaitione ipapa kwaigore rinouya South Africa ndo ichatorawo asi wachibva ipo kuMadagascar wachipedza musangano weSADC wari kumbururuka mhanduwe nondege kuenda kunyika yoJapan aiwa kutekaira wanokuda kana ikoko wari kupupurutsiwa nomhepoko heno rekai tigoramba zvedu takaringa kuona kuti zvinopera sei ipapa wachiwenga nozuro uno wanga wariko wachireketa nokutamba naiwoka mafata makatolike biyawo pachikoro chofundo yepamusoro chomajesuits ipapo wakomana pai wari kuparura kagore rokutanda kogore rawo rofundo manduwe vaimaziva kuti pakaita kunyangariwa ipapa kuringa kwedu ndokokuti wachiwenga wakaita kuteya nodziso chairo wari kuedza kuzama kuti waite kukaisiwa nokupushiwa kuti zviburirire zvokuti wapinde ndiwo rekai tirambe takaringa kuti zvinokoneka chere kana kuti kwete Dhagira Simonzora naChabangu rererere manduwe MDC pokare noiyo CCC wese watadza kuisa vanhu kumakonde kuku kuwadhe wechisere manduwe kwakuno sarudzo dzokubisa mumwe kanzura kuno zvatosiya Bothwell madhishi akatogara hache kunge munhu akagarira madhishi manduwe paribe kana amupikisa kwautonzi nozeki pindaiwa madhishi nokuti muribe kana ari kumisidzana nemi zvinoita kuhwadza manduwe paunotanda kufunga kuti zvii zvakaita kuti zvidandi idihwi zvinoita kuramba zvihwadza tikaringa kayo mapurisa aya ipapa iye assistant inspector simba rashe mandizvidza agonza iwe benhuka kudare rodzimhosva muso muvhuro mangwana uzongwa kuti uchazodini panyaya yebhero heno pena acharipuwa asi kuziva kwedu paribe bhero raanopuwa mukaona andopuwa bhero mandiwe bvai makasika kuziva kuti ngwawo kwedu ngwawo rekai tirambe takaringa kuona kuti zvinopera sei pokare kuno mumwe mupurisa biyache kwai akasiyawo basa manje anonzi assistant inspector pokare Tongai Fambi manduwe agoreketawo pokare akati iwo waZANU-PF ndo wari kukonzeresa kuti nyika iite kuita kusunamai kwayakaita kwai kugarira nhanzva kwayakaita nyika kuri kusaya mabhureki kuku ndiyo nyaya yeZANU-PF rekai tione kuti wachamusiya akadandochere kana kuti zvinopera sei tioramba takandoringa dunhu roMatabeleland North kwai ipapa wari kupemberera kuti waisiwa mambo wechikadzi wokutanda anonzi Silivaziso Mlochwa rekai tione kuti achatekaidza basa zvinhu chere kana kuti zvinenge zvakadini iwo ana mambo kuno mumwe anonzi Wait Gwasela kuzhombe kuku agoburika ari kuti waMarawi gongwarirai mukareka kugovhotera ZANU-PF mukareka kugotsigira ZANU-PF tichakubenhutsai kumarawi kwenyu
waifanira kubva watomunyepa kuti iwe bumbiro romutemo rinobvuma kuti isusu tiri vanhu vezimbabwe, takazvariwa muzimbabwe, takakurira muzimbabwe, vana wedu vatori vana vemuzimbabwe, kuti zvokunzi kumarawi vanozviitisa vakuruwa. Rekai tigoona kuti zvichapera sei. Dai vakatoendesiwapo kare kudare kuti mhosva wagonzi nodare wabenhutse masoko yavo nokutoti zvisvinuba izvozvo tozvidaba mhanduwe zvakadaro kudando. Tiri kufara kunyepai kutoti wana maringa mvura kureketa kuno gore rino wagoti aiwa mvura ichanaya zvisvinu, kwai mvura ichanaya iri pakati nopakati mhanduwe. Tikati ewo kamu yawe wati mbwa zvonzara zvitinozvidaba mhanduwe nokutoti painoreka unaya zvisvinu nzara painenge yakaita kugara vanhu matunduru panoita kuti vanhu vavhiringike kufunga. Asi tiri kuramba tichitenda ipapo kuti aiwa zvisvinu dai yaramba ichiita kunaya. Ipapo apo kare kambani chipatara cho Avenues Clinic kuHarare kuku kwai chagonzi hede imimi muruda kutimanikidza no Baines, chagonzi kwai muruda kutimanikidza kuti tipfike tiite zvamuri kuda imimi. Kwai ipapa wagototi aiwa Baines ngaipfike panoenda koitiwa mafotokopi ewanhu mhanduwe, radiology department pachirungu. Kunoka rekai tione kuti zvinopera sei. Apa Avenues inozvikamu 45 45% stake pachirungu, imo muBaines. Rekai tione kuti zvinopera sei nokuti panokona pari kudaitiwa chanjecho tinenge takaringa hedu kuti zvinoenda nopapi. Apa mumwe ari kusenzera Faraije Zanu-PF ROS Bunjira mhanduwe akaita tsaona paya ikatogwara shawairi kwarusape kuku. Rekai tione kuti zvinopera sei. Tikundomusvita kupora asi tikusvita kutoti wakapfawo mweya yawo izorore murugare. Nozuro uno bhora rakatambiwa ngezi yakaita kabodzi inobhikita green foil ikasvetiwa mhanduwe nzimbe dzese neiyo wakomana Herenthouse yabenza Zanu-PF wakagwedza kabodzi kwa0. Emosi ikati takabheja isu Simba bhora ikati tinomasimba fani kupfuura imi wakabheja nokabodzi kwa0. Apawo Chikenini noManika Diamonds kusikidzana hawo kugwedzana zvinoita kuhwadza. Nyasi uno kwanga kwakamira kudande Highlanders ailanga Boso yabhotsowa mhanduwe kubanhiwa chaiko kusvinu nowakomana wamafoni Hotel 1 notwiri kwa0. Kepekepe yaFaraije Zanu-PF yajiwa kupapaidziwa notwiri kwakabodzi noiyo yadha yamagaya. Kwekwe yaita kukwekweredziwa mhanduwe ino Dynamos 3 kwa0. Pai zvagoreketiwa zviya kuti Dynamos ichaita kutadza kuburitsiwa, Scotland ichabva yaenda kohwina nokutoti ipapa kureketa kuno ndo yasara iri mutera Simba bhora nokabodzi basi. Rekai tione Triangle mhanduwe iripo yaja FC Platinum yamapeza notwiri kwa0. Wakomana pakaita kunyangariwa. Tikaitirambe zvedu takandozviringa izvo. Tikaringa dzirikitika pasi rese kureketa kuno wakomana kwai kumarekana kuno nzvimbo dzinoita 70 dziri kunzi makuhwa wanhu mhanduwe aribe kudzika paribe ari kuziva kuti zvii zvakaitika, wakaikiwa rini, wakaikiwa nani, wakagwarashiwa nani wanhuwo. Asi paribe chisvinu wanhu wakatengwa aita kukwana mhanduwe nohema mhanduwe wakaita kunyangariwa wanhu waora. Paribe chisvinu. Rekai tirambe takaringa hedu. Apawo iko katombo kanyaya karikitiwa muSouth Africa karikuita kunge mahumbwe mhanduwe kureketa kuno kwaika wamboita kumira kuti wazorekete kuti wachaita sei pamberipa. Apawo Kgalema Mohlante akati aiwa ndichazvidaba ini ndiri kuzvidaba. Chii chiri kunyatsa kuitika. Rekai tione kuti zvinenge zvichitekaira sei. Asi paribe zvisvinu zvatiri kuringira kuti zviburike ikweyo kundogwarashiwa komari basi. Mozambiki yaenda mhanduwe mbiri yokusenzesa matarakita mhanduwe kuti ndio anonzi imotika dzokutakura varwere nadzo. Idihwi tarakita mhanduwe kana iwo vanhu vari kutekairawo hawo vanondotakirwa nematarakita chere mhanduwe.
palibe chisvino apa, asi tikaitionekwa zvinopereramo. Uku Dhumabhoko iko kuMadagascar kwakaenda uku kumusangano wesadhaki achipa mureketo wacheso mukuru wenyika yeBotswana pokutanda agotoreketa akati wakomana ngatiitei titengeserane mhanduwe ukaona zvadaribva waziva kuti paita kunyangariwa. Agouya akati nikismani izvi zviri kuitika zvizvi, onai chiringa eka ana Trump wakundoreketa zvavanoda hawo kuti kana wakafuma musi iwoyo wakaita kutsamwa kana wobva wauya wototi aiwa takuisirai chibhadharai mari yakawanditsa izvozvo ndo zvaakunetsa. Tikaitione kuti wachazvibvuma cherewa biedu nokutoti zvaakutodikana kureketa kuno. Hakainde ichirema kwai mugwicho wache kupinda machena kuchisoja kwai apedza kufundzisiwa usoja. Kwedu nokati naiye mwana wamunangarwayu kuUganda aiwa wanaro dhoiri racho ribodziro kune iye mwana waMuseveni. Rekaitione kuti wanozvipedza sei ipapa. Peno zvaitika zvochuwa kana kuti andoita kupfekewa heno ticharamba takaringama. DRC iri kufara bano zvakaitiwa noKinya kuisa munhu anotungamidza nyaya dzemapepa yawo iko kunzvimbo yoGoma, Konsu General pachirungu. Rekaitione kuti wanoipedza sei wakomana wavo wakaita kudando, nekuti palibe chisvino ipapo tinenge takandoringa tichikunyepai. Apa wokureketa kuno kwai musangano waTrump naPutin watoita kuti Zelensky atode kumhanya izvezvi kuita kumhanyizana newabiya acho NATO wachienda iko kunoita kuringa naiye Trump katombokanyai. Heno kuti wendo huno achanyadzisiwa chere kana kuti achareka kunyadzisiwa, ticharamba zvedu takaringa kuti zvinenge zvichienda nopapi, nokuti pano nyaya apo. Wanhu nyika yeSouth Africa vari kuhwadziwa, vari kuchema fani. Springbok yakaita kupapaidziwa mhandu yekujiwa noiyo Australia kuEllis Park nozuro uno. Wamwe wagoreketa kuti kwai chinobhururuka chinomhara, wamwe wagoti aiwa kutonodziwa kwachauruka. Panga pakanyangariwa, wakajiwa mhandu 22 ku30 anosere. Ukaona padando mhandu aiwa patambiwa mutambo musvini woragibhi tikaitirambe zvedu tichiona kuti wachaperera wakaita sei pawari kutambapo kare sondori kuuya rimi ipapo. Aiwa rekaiti gumire pano kwanyasi mhanduwe, ndini wenyu mhanduwe onhau.